Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Makambotsika ungati mezvimbo dzakaita sedzino. Ya ini ndiri ndega ndakambotsikawo. Ndinotse pane kwete. Zvausingazivi zvasani ndambozvinzwa. Zvaunoziva izvi ndakambozvinzwa. Ndikunia. Moyo. Zvinori kufamba uga kudai naye muzukuru. Usinawo vamwe vekukama. Vamwe varamba. Zvinowanikwa. Asi hazviri kuti hauponi. Muzukuru, masango ako matema mukati mekurarama kwako, hapana chiri kutekeera, hapana chiri kufamba. Uedze kumisa chinenge chakanaka mukati memaoko ese matambudziko padzidzo hazvigoni kubuda kuenda mberi. Uisewo pfuma mukati memaoko chaivo inoparara chainenge yafunga kuda kuita achiyahugoni kuchizadzisa, hapana kwaundosvika. Nyangwe iwe mukati mekurarama kwako, nyangwe uimbiswe chakanaka chinenge ichi chabatsira iwe nemhuri, hakuna kwachinosvika. Munhu iye anoita seakunyepera asi aite kuda kukupa kana kukubatsira asi anotadza kukubatsira. Ukatarira mashandiro ako emaoko ako mwanangu, uri kuti apa pinde shande ibve, apa pinde shande ibve. Pavada kumisikidza mushando wacho kuti uwane uche uviri, hapana. Zvese zviri kudzoka zvichiita dzudzu. Asi ndichinotarisa zvangu mamiriro akaita dzinza rekwako muzukuru. Rine mumwe mupatso uri mukati medzinza rekwako rekuti vanhu hamugoni kuisa musoro pamwe chete. Asi musina kuisa musoro pamwe chete mukuzvarwa kwenyu, hamugonezve kuisa musoro pamwe chete. Kwakuti vanasoro jene mukati memusha wenyu vabereki vekwenyu vane mipatso yekwavo kudai hamugoni kuwirirana kana kuisa zvemusoro pamwe chete kuti mugone kubatsirana pamunenge muchiremerwa. Mwanangu, pamusha paunogara panofamba zvinhu unozvinzwa. Wakambozviteerera? Zvimwe ndotorota. Panofamba waende unoimba uriri. Chiri kuimba handiwe. Chiri kuinga indumurwa yako. Ndiko kwazvakawandira. Makandiri kutarisa mukati medzinza rekwako. Vana vese vamunobereka imi vanakomana. Egai nditangire paimi vana vacho vakomana vakazobereka vana vacho nhasi. Mune mhiko yakatarwa mukati memushewo kwenyu yekuti hamugoni kumisa misha yekuti munochembera murimo. Aroora mukadzi anofana kurambana nemukadzi achidzokera kumba. Aroorwa anofana kurambwa achidzokera mumusha. Aita mwana mumwe anorarama mumwe anoparara. Sorry, yanibonga mavenda kutangira achiri mangwanani. Aiwa ndizvozvo. Ndizvozvo. Yezo ndakambonyazo umweni basi. Sano umwe maoko achiuchira zviomberera zoro mukumbira kumisika. Unomwikazi basi. Ikamali basa urumbeka basi. Tinotenda. Kugusa. Ngombotazana kutamba. Kuwaka kuchira. Mala kabuli. Asifenda nani. Tozoita makuwa mwanangu. Unokunakisa. Nasi mwanangu. Unorizivawo here kuti musha wako uri tsvina. Musha wako mwanangu une inonzi tsvina, unoiziva? Kungoti badzi vakuru mukati memusha wenyu havagoni kufamba inimi, asi inini handitange kutarisa musha. Misha yemadzibambo ako mwanangu haina kuchena. Ine tsvina chaiyo chaiyo. Ende vanemi. Dambudziko ramunosangana naro iri vanoriziva. Asi kuti vagone kusimuka nemi kuti aiwa ngatichiendei tinokununurai kana kuti tiinde tinobatsirana. Unonyepa zviitike, makambozviita? Hazvibvumiki. Ende havabvume kuzviita. Mhaka vanoziva zvikonzero zvani? Zvavo. Vamwe ndivo vanoti vakuenda kunopfugama. Asi chiri kunopfugamiwa chimwe chacho ndiri kuchishaya. Kuti chinyi? Kana uri kunonamata musikavanhu, uchisiya pwere dzako dzichitambudzika, handizivi kuti Mwari wacho uri kumbonamata sei usingafambi nemhuri dzako. Mave mwana waripi? Takasiyana.
Makasiyana. Ongo. Saka iwe ndiwe wakasara nemwana. Ndakasara nemwana. Vangani? Vanga vari 3. Vatatu. Vabva kuti kumuzukuru? Ndobva kwaguta kumasvingo. Ndoko watobva nasi? Aizvo zvindabva kuchitungisa. Saka wakabva kwaguta? Ndabva kwaguta. Mai vacho vanga vari kwaguta? Takasiyana, handizivi pavari. Ndobva vasiya vana here? Ndobva vasiya vana. Bva vaenda? Ndobva vaenda. Patova nemakore 2022. Makore matatu vakasiyana. Vakasiya kandumurwa kane? Kotorina mudoko kudarikawo. Saka uri kuvachengeta sei umwe nemurume? Vanga vana mai vangu inini akuzvibereka. Saka ndopandoti ndokuri kubva madambudziko. Chimbonyarara iwe. Ukandataurawo kuti handitsvage urai kumaumu. Ndikutsvaga musha wako iwe. Chokwadi. Ndikutaura zvemusha wako pana. Chokwadi. Kana uchinzwa ndichiti musha wako mwanangu. Ndikuriwa kuti zara baba wako chaimwe. Kaberekwa. Ya. Hapana kuita zvakanaka. Chokwadi. Hapana kuita zvakanaka. Mumwe anobata nekuziva, mumwe anobata nekusaziva. Asi musha wako urombwawo wakatora mwanangu. Wakuita kuti nemi vanakomana makupota muchirota upedze kusangana nevarume nevakadzi vamusingazivi ndiva nani. Zvakuita kuti vana vakomana nevana vasikana mutadze kugara mudzimba. Zvakuita nevamwe vazukuru vari kuzvarwa vachifa. Zvakuitazve nekuti vamwe vazukuru vakutadza kutaura sezvakaita mwana wako izvezvi. Hazviri kuti akazvarwa akadai mwana wako. Zvakazongouya zvepe mwana uyu. Zvazongouya kudara akwadabugwa zvake. Ndobva zvakatangira. Ndobva zvakadii? Ndobva zvakatangira. Pazvagara zvakadai. Asi unotadza kunzwa tsitsi nemuzukuru. Unotadza kunzwa tsitsi nemuzukuru. Chokwadi. Asi kunzwa anotonzwa ake. Kunzwa unonzwa. Kutaura manje. Kutaura hatauri. Kana kusimudza muromo. Unosumudza. Kuzara rimi kwezo wakachekwa ningiviro ndimukanokwana kuti Kamborera. Uya naro ndimbopa mwana. Ndiri kutaura pakatangira dambudziko rakapedza kukwata kuzwa haana kumbozvagwa akadai mwana. Chokwadi izvozvo. Haana. Chokwadi. Ende kuti iwo handisi kuisa imba yababa munini. Vane zvavo. Handisi kuisa imba yekwanhingi. Vane zvavo. Asi iwewe mwanangu ndikuisa mushama wakazvarwa. Chokwadi izvozvo. Ndoma ndinoisa chii? Mhosva iyi. Vanhu vaviri ava vakakubereka mwanangu ava. Kana ndakuzoti mumwe musi tikaonana mazisoso. Ndichavaudzisa. Ndichataura navo kuti vandisi kuzwa kuti vari kuzvifambisa sei, vada kuti zvisvike kupi. Ndoimba handisini munhu wekutanga kurireva ini. Kana ndiri newekutanga wonditaura kuti ndini wekutanga. Kwete. Kutaura iro. Kwete vana vakambotaura. Harina kuita zvakanaka musoro. Musha wakaberekwa hamuna kundinakira. Matambudziko ako ese uri kusangana nawo ari kubuda mukati memusha uyu. Chokwadi. Handizivi kuti vari kuvavarira kuti musvike pise vana morarama sei manje. Kutoperewa chaiko. Izvezvi unoshanda? Izvezvi handisi, ndinoita zvimapisi zvoko. Wakagara? Vatoemaoko. Ndakagara ndaimboshanda hwangu asi basa acho nangoshande ndotosiya. Pamupacho mari yacho haitobudi. Kwandakudzere naizvozvo. Waida kuzoshandapo unoripwa nani kwedu? Iwe wakapiwa mukadzi kare. Ukapiwa nyamunyama kare. Unoda kushanda zvinoti kuti uchienda kuti unozoshanda sei usati wakumurwa zvawakagadzikwa? Ungagoitawo mhanza sei kunze uko usati wabiswa zvawakaiswa? Hazvigoni mwazukuru, hazvigoni. Ndati vanhu vaviri ava nyaya idzi vanodziziva idzi. Chinoita kuti vanasikana vasagare mudzimba vanochiziva. Chinoita kuti vanakomana varambwe nevakadzi vanochiziva. Chinoita kuti mupote muchishaya mabasa muchiita marombe vanochiziva. Chinoita kuti vazukuru vange vachirwara
kana kuti vamwe vachiparara vanochiziva chandikutora pano nazichi daivangauya navo kunyaya munasipo zvionetsa vari kuri kupi Ari kure kupi? kwagutu iwe asa baba havatu vagutu kwekuti munhu akauya panapa akabatsirwa anotodzokera anorara kwagutu sa baba vangu havatodi kutobatsirikana Ndozvamakataura kuti havadi kwete kuti vari kure. mai vanga vachida asi vamaiti handina mari vakasisofa vati vanhu vangana vaviri hapana wandiri kusiya apo pavanhu vaviri avo chokwadi hazvina mudare mangu pari kuramba kuti ndibvise mumwe chete ipapo chokwadi zvirova kuti mumwe nemumwe ane nyaya yake pamusoro pezviri kuitika mumhuri ezvemari ndaakazara paya kana kuvakira makuva ndivake kutoshava mari kuchayapfuma muro yanochayapfuma kusaziva vakatumirwa mari nemuzukuru wedu uyu baba navatete because vatumirwa mari inzi muzukuru ati apano vandafambawo nandivakirewo makuva ambuya nguvara mbuya vangu vatete nababa vanobva vatora mari yandokudya ndobva vangoti kumuzukuru tavaka because iye ari kusouth africa kati atatovakira tapedza saka vakazimba ivo pasina kuvake inga vanoshereketa saka rinda harina kutova kwai harina pfuma vakahwanya ese ikapera yakadyiwa matare makuru ndiandataura naye ini kana uine mubvunzo wondipa asi kubatsirwa pano uchabatsirwa ende aubve usina kubatsirika chinhu chekutanga ndambokubvisa zvawakapfekedzwa zvindombokubvisa urombe mwanangu ndandine mubvunzo ndinonzi ndakatorerwa hembe yangu ndiri mudiki kwese kwanangofamba ndingosangana nezvinhu zvakaita seizvozvo saka zvakasiyana nezvatiri kureva kugadzirwa chete kugadzirwa kudini indangokuudza magadzirwa avakaitwa chete zvinokunetsa izvozvo zviri pauri zvacho ndozvada kuudza zvawakaitwa ivivi nezvakaitwa mwana wako ende kwete vega ende nezvinhu zvako zvavanotumira usiku pamba ndautsanangurira ine ndichakuudza kuti pamba ipapo upaitisi ndipo kuti urarame zvakanaka ipapo uvasvitsire shoko ndiri kuvada kuno zoti muri kudiwa ende zvekuti kupa kuti vauye ndozviziva vari kudiwa kuno endadare iroro harizadzisiki mwoyo wangu kuti haunenge usinganyatsonakidzwa kana robert anakidzwa hatimbonakidzwa makuhwa acho akagumbira panzira dzezvizvi ini handitozonakidzwa nazvo zvokuda makuhwa anosvika mberi dzinyatsoda kuona kuti vakazvifambisa sei izvo zviri kumbofamba sei havadewo rugare kuwana harigaite zoona mwanangu chisingaperi chinodii chinoshura iwe zvawafamba ukanga wafamba waita chungu wati rega ndimbosvikawo kwasekuru haubve pano nemagupa wotobviswawo magupa iwayo odonha mwana obatsirikana tinenge tichizonzwa kuti ari kubatsirikana here zviri kufamba sei wasvika uko wabva uko masvingo haucharegere kuti kwaziwa isekuru kana kudzoka pano muko wapinda nawo hauna unzi nhasi ukapinda mangwana hawa watovharwa pano pamusha ikuru ndamboya nepokushanyira chero pasina dambudziko sekuru ndamboya nepokushanyira ini ndichiona kuti muzukuru wangu zviri kufamba sei chanetsa chese iwa una wabereka watova mwana wo nditi hana vatorinawo shumba ndiri kutaura vabereki vavo vakauya pano vese vari vaviri uyu mwana hana vabereki ndokutaurira hana haatorina ndindatova baba vake pano haatorina vabereki haiti vacho kuri kunzi vakauya pano shumba hazvimwe yacho kungobata shaya basi kunotori nehazanzi yangu inonditevera inini akangotanga ane 3 years makore matatu kusaita zvakanaka sezvo vatova ne30 years angangotora magore echibage aya
achingounganidza pakona ingotora maguda achingounganidza pakona kuti pfungwa dzabuda pfungwa dzake hadzisi kuita mukamuona haabudi pamba musarare pamba asi munoitoza kuti munhu njere dzake hadzichinyatsi kuita zvakanaka bcause hapana chimwe chaanokwanisa kuita ari pamba ipapo kuti kuna baba ngatifambe havadi mai ndo anombozamawo kufambawo naye asi ukanofamba naye uku hakuna chinobuda una mai uina mai nekuti mai nababa vakadi vakasiyana votiri vadiki saka mai vari kwavo mai vari kwavo kwatikazvatsvagirawo stendi kuti uya mugare wako baba vari kumbawo kwavo saka ani aoma musoro ndi baba baba ndo vasingadi kusumuka mai unogona kutodhunza uchiuya navo baba vachiuya ipa mai vanouya ngati kuda vaisi vari vaviri mai wako handikana kuvaona pa kuda vaisi vari vangani kuti nyaya yangu iyi inyatsobuda pachena igadzike zvakanaka kuda vaisi vari vaviri ndine nyaya navo zvokuti dzandisingakwanisi kukuturira maningi ba ndine nyaya navo vaisi vari vaviri tida kuti tipedzerane takagara muno kana tichirana mumushonga umu tichirwa ngatikuitisi tiri pana asi tiri kurwira chakanaka chenyu vana chemangwana chekuti muzogona kuchengeta vabereki venyu havachengeteki kana vachiri kuramba vachita unhu hwavo unochengetwa nani unenge wazarurirwa masango iyi uri kugara ubadze uri munhamo chete muchoto uri kutsva dumbu nemusana saka unovachengeta nei ngavauye tigadzirise nyaya ipi iyoyi kana misha ichicheneswa kana iwo vachichenhodini asi chokwadi chichinge chabuda pachena anozani mwana anonzi Junior ani Junior Juju aiza uchiti zvinhu zvakadai Juju nawe ningiwe iwe Juju mbomudaiza iwe ningiwe mbomudaiza Juju Junior hanzwi unonzwa Junior handiziva ungana kunzira kure Junior mugana asi kutonzwa Juju Juju Junior Zakabisa iwe uri kuti anonzwa asi nzeve dzake pamwe anonzwira kuri nafunga kudaro mutori nezvimwe munzeve umwe musisina kunyatsoita zvakanaka nafunga kudaro kusatatozivawo kuti kwese zvese zvese zvazvigaipi paari pandingapedzera kuziva anehwa negore ne9 months kwazongotanga mwana achitoiba kwangotanga achatotaura zvakangobuda furo mumuromo rine ropa rakasangana neropa kinga ndakuudza kuti kana kuudza kuti akakwada burwa andava kutaura karekare namataura ndikati akakwada burwa mwana chokwadi aya akatofa nerati kumuona kudai chokwadi tenda muzimi mumusha mako ivi itendi wakaenda kati namusika vanhu watendi chokwadi mwana akakwada burwa karekare ndakuudza kuti iya pakatangira dambudziko mwana anga akwada putswa chokwadi Yakamira mzimu haiwe yakamira mwana akwatuba anofa Anofa kuti ulero pane furo anofa kuite zvokutamba kufa kuoma ipapa kuoma kuchaya mwana Nomushaya haiyeyo ane chikuru chigere pari akararama ipapo ane chikuru kurarama wapedza kukwata burwa wapedza kurohwa mbama nhatu kana ina kana imwega kuti upa nana sekuru ane ndebvu zakadai Singaoni panofiwa mwana inini handisida zvekunyaya taura neyo pamwe zvandatokuudza zvaunosangana nazvo nekwazviri kubva ndakutaurira ukati handisini ndega asi ndati vanhu vavirana kana mushai wenyu usina kuchenurwa navaviri ava mune muchiti mukapona nhasi mangwana zvatanga ukapona nhasi mangwana zvaita sei Zvatanga usazoshora vanokubatsira wazvinzwa mwanako kana vanhu vaviri ava tisina kupedzerana mushe kuti titaurirana kuti tichinesane kusvikira nekumukova nyaya ndiri kutaura panapo uchazonditondera mwe musi nichikukurukurira kuti dai takanga taipedza tichifamba takati kumwe
haina mhaka ndinokubatsira mwana kumurombo munhu chokwadi ndinoita sei ndinokubatsira ndinokubatsira asi nyaya ndanyanya kutaura iyo iyi haisi nyaya yekutamba nayo ndomusi wauchaziva kuti vakazvitora kupi ndomusi wauchaziva kuti vanozvishandisei akana kuri kunetsana ndozvatinodaka ini kutaura ndinokugona toitoidza zuva tichingoti robert newokwachipopota uri mabvunzwa mvunzaenda makadai ya inekurutivi nekurutivi Nani achiramba zviro zvaanoziva. saka iwa muchakasirwa sekuru kana uine imwe mubvunzo nyebvu wanyatsoitoiziya kuti uzoti vapadzapa pane chandazosiya kuna sekuru ndingazivi inini ndambobirwa mari ndambobirwa mafoni ndambobirwa Zviro zvakaenda futi. rimwe zuva ndiri kumba uku kumusha kumba kwedu chaiko ndikambopinda muimba yababa ndikaona mari yakudhara yemapepa iya Atiri kare. yakaita seyanga yakaputiridzwa zvimwe zvakandisingahwisisi asi hana yangu yakatorova ikati ha mari iyi ichiri kushanda here ichi ichochi chiri kuitika ichi wakaona izvo zvibadzi ndadziti kuti vanhu vaviri panapa iyo wakaona izvo zvibadzi zvemakwati dai wainga ndichida kuzviona kana zvine ndiri kutaurira zvinhu zvandiri kuona zviri mberi zvemakwati zvishoma mwanangu ndandikuda vanhu vaviri pano nyaya iyi ijeke kana ndada vanhu vaviri pano ukagonawo kana nedzimwe hama dzako vana kana watouya nawo iwewe ibvai maunganidzana nevamwe vanhu mazvinzwa nyaya iri panapa inyaya yemhuri haisi nyaya yekutamba nayo inyaya hombe ichararamisa imi mega nekuti hasida kuti watsvedze nekuti vanozoti pamwe ndiwe wega akavatidaidza panepa nganga yako iyoyo nekuti zvinonetsa varoyi vacho kana zvavanoita akatiendesa kunganga yake nyanga yake itori yake iyoyoyo akanga aipa makwati akanga atoiripira akanga atoiudza nezvedu naye vedu ndambotaurwawo nezvemunhu here nini pano ini ndiri kungozvitaurira nyaya dzangu ndoga handizvo matambudziko ari kusangana nemwana handizvo nekuti hazviri kufa ndo zvandiri kumutaurira ndakuti ndakuda vanhu vacho mangwana anoti aiwa nyanga yake vakanonditsvagira nganga yako inonyepa zvokuti dhu nganga yako iyoyoyo hapana zviripo yaitondinyeperera asi pawanenge vari muno vanenge vari hongu sekuru aiwa ndizvazvo hongu sekuru vangobuda mukoo haitondinyeperera ndobva zvazodai saka mukaitowo vana vaviri vatatu munokwanisawo kuita chikutse chekuti ii vabereki takurai sekuru havandii uri wega iwe unogona kuzvitadzaiwo baba wako ane musoro wakaoma ende vanopopota zvokuti hanje ndo wandodawo ini ndinopopota kwe tinosangana ipapa tese amena anozwa mumwe ipapo kuti ndiyani tongopopotedzana asi tichivaka tichigadzira chete ndotoenda kumusha ikoko akatsamwa asingandidi nekuti ndoziva kuti misha mizhinji yese yandopinda handidiwi yese mizhinji mishomashoma misha yandinopinda yekuti vanhu vanenge vachirowa zvikwenini imwe yese iyi munhu anenge achingosekerera kuti ndingaite sei asi nechemoya anenge achingoti muchaenda muchapapa pano che muchatoona vana imi mungandiunzira munhu akadaisawo panapa inini kufumurwa pakazara vana kuti wamwana mucheche inini munhu anenge achitaura nechemumwe unozoti uchiseka wakawairwa uchiita matare uzongosimudza musoro wona ziso raanenge akakupa so anenge achakumedza ndopandatutsira saka iwa rakanaka muzukuru wapedza kubvunza zvanaka saka uyu anorwara nepfungwa ariko kumusha kuna mai kuna baba kuna mai saka ubva uyo achirwara uyu nekuziva kwako baba vakambofamba here naye murwere usati akupinda mune dzako idzi baba havana kutombobvira wafamba mai ndingatoti imai handiti nenini nyanya inini ndotonyanya kutorwadzikwa mwoyo wangu ndichiona achiita zvanenge achiita izvozvo mukoma wangu haatodi zvekufamba onaye ari kupi ari ndokwandabva kuchitombesa haatodiwo zvekufamba onaye vanoti toenda kupostori kwamwazhero
Okay, ayo right vanofamba Saka- atisi havafambi nekuti vanotoenda kumweya kudhara. aya anoti haina handifambi naye haandirani nazvo. Ayo uyatichenese mukoma apa. Mukoma vane chitendero chavanovimba nacho chikwamwasha. Havadi kufamba kumatare echivanhu. Anenge kufamba naye chiri mumapostori avatoti bcause akatomborasika muno achigara kumhondoroko akanongwa kunonzi kumhondoro game park rekumhondoro iroko rekunyasanguzetwanibaya panotonapo akauya naye paharare guma hospital akagara 3 months ari kwepapa havanambobvira vasvikapo ivo vachigara paushoko kunza Baba mukoma baba havana kutombobvira vauya mai nenini ndindaingofamba tichiuya apa ndichiuya kusvika abuda pachipatara ipapa asi vaiti pavaida because anga akabuda yainzi kensa here samwe panapa saka vaiti kuchipatara kwavaifungidzira pamwe atsikwa nemhuka mugemu saka pavaida kunomuisa kunomudhokota pavaida kunomuongorora vaiwanika adye chikafu kusvika zitazomuwana waipapa patikamuwana ndo patikavataurira kuti aiwa ichi kenza akusikuti pane mhuka tikaendawo wakaendawo naye kumwe kwavakaenda naye vakanobviswesi panzoriya akatoita vaiti ruoko but problem yangu sara ndiyo yekusara kuti haatsi kuita anoita sanovasikandire angorina mai vachingoti because zvese mai andomugezesa dzimwe nguva mune vane 30 years. Ayo uri kwautsangaza nyaya tirikuti vane nyaya yani ari kuti akaenda kuchipatara ani mungasanzi yangu handadzi yako ndosandi kuti wasanganisa nyaya mubvunzo wangu wanga uri pane mukoma wawabva. Mukoma wangu mukoma havana kuuya nekuti vanoenda kwamwasha. Ndakati mukoma vati handikwanisi kuenda newe kumatare echivanhu asi kwamwasha vanoenda kureva kuti ndo chitendero chavo chavanovimba nechacho. Nditi iwo ukabva dai vaini ndega ndiende kumatare echivanhu nekuti ndozvaonita sei asi saka hatingati mukoma vanoramba hatingati hatidi kusvibisa munhu ane chitendero chake chaata sei. ndava nekuti chitendero zvazvinoita mumwe anovimba chitendero chake mumwe anofunga kuti akabuda muchitendero chake atoshaisha. Saka ikokoko kuchitendero kwacho kwamwasha vari kuwanzwa imweya vanoita vachimurevedza mukutaura kwakasiyana. Pamwe vanenge vachimuredza pamwe iye anototyawo kutanga nezvemushai. Mumwe anenge akafambawo akazvinzwa akatyira kuye akati ndikada kutangana nazvo handingazvipedzi ndizvo nekuti zvechokwadi nyaya iri mumusha mako ikatangwa nemunhu njye asingagoni kuita nharo kuzopedza nhau iyi unodendera vana moto muziso kunzaa ndotara ndosaka ndataura muromo yokuti kupedza nyaya iyi ngatisanakidzwei nekuti opa muromo apa handidi kuti ndikudenhere hondo isingagoni kuzopera ndinoda kuti ndiipedze ndasangana nevanhu vacho papi pano Mwari nevadzimu vekwako vachakubatsira vachanzwa kuchema kwako nerimwe rezuva vachauya togadzirisa nhau ipi kana tichidzoka tisa uko ndokutoenda chete uko ndokukusvika chete kana tichigadzirisa nhau iyi tinodini tinoigadzirisa zvakanaka ndo pamunozoonawo vaya vanga vasingadiwo kutsika kumusha nevamwe vaya vanenge vakuenda nekuti vanenge vakuziva nenzira hama dzako dzese dziri kutonzwa ratiri kureva vachange vari uroona nekuridini nekurinzwa vamwe nevamwe vachakubvunzawo vamwe nevamwe vachakutukawo kune vanonamata vamwe nevamwe vachakudi asi iwewe nanga nzira yavananga imwe chete yauri kuziva kuti ndoda kuponesa nemi mise asi usakakavadzana navo usakakavadzana nani iwe wafambira rako pari nhasi chero chiziva hako kuti mangwana ndikabatana nevanhu vangu vari kunetsa mumushawa naivo vapondawo usavadaire auya nemashoko ekugodera usamudini itandaenda kunobatsirwa upenyu hwa ndimba ipapo ndapedza indapendere. Saka uyu hanzvadzi wati anogara naamai munogara pamwe chete panogara baba akazoita mumwe mudzimai baba akaita mumwe mudzimai akashaika asi vakangoita vana vatatu sezvatikaita mumwe kwedu
ndobva vaita mumwe wavana izvozvizvi vana kuti vatatu but vanaye akambotendawo kumba kwavo amusati adzokaye asi vamwe vana vamai ava kufa mumwe wacho wakaroorwa kwekoko mumwe wachona kupedzisira vachona unoshandawo kwekoko mumwe wachona wepakati ari muno muharare haindi kumusha haindi mukomana musikana mukomana haindi kumusha akatomboita problem kumashure kwekuchikoro akatemwa nechitanda muziso akabayiwa ziso rake rikamubviswa kuchipatara akaiswa ziso regwai rikaona rimwe regwai nezito rake rekusvaonaro saka kuti ndizive kuti pane paanofamba here achibatawo nyaya dzedzikamubhebhi and asingatoenda kumusha kwezi handike ukafiwa unogona kumuona parufu kana usatomuona sedzinza redu rinenge rine zvaro vanhu anenge vangosairana kuti ndiwe kwakati vakabata ndiwe kwakati vakabata kwezi varipo vamwe vaitaura kuti mwana uyu haaite se haatauri haafambi kwezi akambaya asikatofambi pa4 years asi vari kuoba mukuru saka nenguva wanga usikatatozivi kuti chii kwezi baba ibuda mashoko ana mai pabudawo kana bamukuru yokwamai usazivi ndikandozvaziya ndini saka neniwo panapa nemushandi yana ichingoshandawo katokazvishandawo kumunhuwo mumwe wachona watobudiswa mari yachona opedzisira waenda kuleba kwacho mari yacho haiuyiwoni opedzisira wakutofamba netsoka kutoenda kumba kana wasvika kumba kwachona ikoko vanenge vachititengerei doro vabereki watengera doro riya unenge usingazivi kuti zvii zvichiitika muupenyu hwako ngatimbofambaiwo baba timbodaiwo so aina handifambi ini ndikazoneta ndikazodai asi kana muchifambirawo dzimwe nyaya idzidzi dzekuti kana as your family muchida kufambawo paitawo problem yekuti pafiwa ndopavanenge vaida kudi kufamba nevamwe asi nyaya yemwana uyu saka ipapo panenge pachifambwa dzikurufu dzekumusha kwenyu varipo iwe unenge uriperwa kuti iwa uendewo ipapo inini ndiye ndiripo like 2017 pakahwariwa kwabamukuru nehazvadzi yangu yekoko mwana wavo last born bamavo kwatwe ndakatovapa pressure ndini ngati ngatodi ngatifambire mwana uyu atafamba bamukuru vacho vanga vasatovafa atafamba naivo vabereki ndovokanoba kwani bamukuru baba vemwana panzi panodikwa zvakati izvozvo ndaida kunzwa kuti pavanofamba iwe unenge uri perenda kuzokwanisa here kutora mukana wokupinzawo dzekwako zvaitika ndezvekuti patoichifamba paya paya nyaya yatoita fambira yaiyo anenge achirwara kana anenge afa we ndo inosvika ichinodi ichinobakwa isusu yedu isusu hakuna chinoi chionekwa kwedu kusaidi kwedu hakuna chinoi chionekwa saka unongozosvika pakudzoka wozongoitawo kunzwoka kana wakufambawo wegawo uchida kudiwa uchiona kuti maproblems angu adi awanda kusanganisira kuti paunenge uchishandawo unogona kungopererwawo nebasa kana nekuti mabasa edu angu inini chaiwo chaiwo inyaya rekufudza mombe chaiwo unogona kutonyimwa mari yacho chifudza mombe papo ende ukati uda kutsvaga basa ndokwaunenge uchidhonzerwa namai koko kunochengeta musha yevanhu nekufudza mombe ndokwaunenge uchidhonzerwa ikoko ava tinoda munhu wekufudza mombe vanhu vanoda pokuchengeterwa musha woenda ipapa mari yacho haibudi dzimwe dzenguva ndikapotiraya kuti ndimboendawo kunana South Africawo ndimbonotsvagawo mubato wemaoko motsvagawo ndokudzidzawo mabasa chaizvo ndikadzidza murungu atonyasaona kuti uyu wagona basa rese randinoita panapa wotopuwa basa riya rese pakunopuwa mari nemuridzi webasa mari yacho hauipuwi ino vamwe vanenge vashanda navo vanowana mari yavo yese iwe unogona kungopuwa kana 2000 rand pabasa rako hapane panenge kana ma700 kana 800 rand yako 8000 yako wopuwa 2000 rand zvongomira zvakadaro handiti naamai vemwana wati mune vana vaviri mumwe muduku ari tine vana vatatu vari kupi vana vana mumwe chete ari pano mumwe izvozvi zvaana mai mai vako wekutanga wacho namusikana
koya uya ndiye ari pakati koya kupedzisira mai vacho vakamutora mwedzi wapera uyu kutanga kwavo but pese apa vanga vari nditi hatina vanga vanezi vanga mumako mangu ese saka uyu vakamusiya vakati handingaendi naye nekuti anorwara namai vana uyu ava vakangoti ndaenda vakangoti kumba kwati kwarwariwa enda kumba ndikutakura vana pakatakura vana indati kuSouth Africa panguva iyoyo vatakura vana ava ndobva vasvika ikoko pasina mwedzi yakati kuti yakava inzi ndatodi ndaroorwa ndokutodzosa vana ava saka pavakadzosa vana ava inini ndikati varoorwa naonyasa kuzvigamuchira kuzvibhilivha panguva iyo asi ndakatozoona mafoto avo paFacebook avo vaitorana nemunhu uya vanga varoora uya ndo kubva vanogara kupi kumba kwendo pavakadzosa vana pavakadzosa vana kuya havana kugara vakaenda muna naJuni here ndokuda kuzodzoka kumba kwangu futi mama muna December ini ndikati ina ndichakwanisa kuchengetana nani nemi sezvo mama mboenda kune musina kudzingwa panopamba ndobva vadzokera kuya ndobva vanonzi here izvozvi vakaba mari here vakabva futi ndobva vazoya vachitora mwana mukomana mudiki pane mudzimai akandibata achikutsvagai akakubatai aichada kuchengeterwa musha wake kudomboshava vakandibata vakandifonera makawirirana aiti Friday ndobva anoda kuzotiona nekutaura nechishanu nehama saka mukoma wavaudza ndakataura navo nesoro makawirirana kuti munoenda munovaona vakati hazvina problem nekuti amai ava achitaura vanzwana kuti unako kuti hauna kwokugara handi ndizvozvo chokwadi vakati nini uyu munhu ndinogona kumupa pamusha pangu kuti apachengete asi pasina mari yandinokupa uchizvirimira ndio matauro vakaita vakakudza here kana muzati matisvika ipapo havana kundiudza ipapo kuti uchizvirimira vakati ndine project yandoda kuzoita ndozvandakanzwa vachitaura handiti ndopa vakazoti asi kuti agare pamba pangu ndoda kuti auye nehama yake kuzoitira mangwana kana paine zvinezenge zvaitika vanokwanisa kuzokutsvaga hama yako handitika saka moenda monoonana mowirirana kana uchida kuzongotudza zvamunenge mawirirana unongondudza kana usingadi kundiudza zvimwe chete asi chandoda ndechekuti upenyu hwako uve unongowanawo pekugara ukwanise kuchengeta mwana wako uchibatsirwawo nanasekuru handitika ndopa ndinokwanisa ipapo kuti ndizi kukubatsira dambudziko rangu iri iguru kwedu kunonzi pane nyoka inofamba here ichitema nyora usiku takarara zvataura kare andatokuudza kuti unovingwa pambapa asi neniwo kutoirotawo kutoirotawo zvimwe zvachona hamutopererwa handiti aiwa kuno kwawauya sekuru sekutaura wawaita vati vanokubatsira handisi changamire muchine vamwe here tisunungure ani imi pamwe muchine mamwe mashoko aikurotazve gara tiogara uchindikumbira foya bandichazvide ndipe ino svoto ndipe ino svoto uripo yausvutire peiyo handitika aiwa tinotenda changamire nekugamuchira muri hazvina chakaiaaaenda chose handitika chisununguka yenkoma. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV